maoko. Demet. Mwarakuseka, mwarakushora. Vakrisi musaita unge ndiri kutaura zvinhu zviri mufiri munofirwa imi. Vedoro havabvunzani kuti uri kumfa kosi. Chavanongoziva ndechekuti parufu hapaitwi silence. Munosvika pakuimbwa highway parufu rwamaita garira. Munosvika pakuimbwa pipipindi muzambara tiende. Munosvika pakuimbwa famba. Zvinyoronyoro hamuvapi mhosva nekuti hamuna kugona kumira panzvimbo yangu muzuva rekurwadziwa kwangu. You were never present. Imwe nhamo inonzi funeral, imwe nhamo inonzi rufu. Dziri kunanzvana dzakakora. Pagara paine polisi panonzwa rimwe bhasi. Pagara pari panhamo ine sinatambulikai. Hapauyi kana dhora. Ndiwe here manyaradzira tiita mukushemana panhamo dzedu. Bati maKristu musaita miedzo kushaikwa panoda